hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Ndiri kusangana nenyaya panapa yandiri kuona paMnangagwa amene zvavari kungoitwa, vari kungoita kubvutidzana. Nyaya iyoyo iri kundivhundutsa zvisingaite, but chaita kuti nditanga kutarisa kuti chii chakonzera kuti vanhu vasvike pakuti hasha dzakaita seidzodzo. Nezuro advocate Fadzai Mahere vakabuda vachiti parinyatwa one of the Zimbabwe biggest government hospitals doesn't have a functional mortuary. Dead bodies including car accident victims are lined up on the floor in a corridor with no body bag, no cold room, no box. They tie a piece of cardboard with a body number to the deceased shoeless, and that's how a victim is identified. Unokusungirwa chicard box pamakumbo ipapapo ubva unonzi ningi right sharp mokusungirwa na chicard box zvatopera next mchungoenda makarariswa pa floor. That is the situation right now. Saka nyaya iyoyo yokunzi zvituna muri kutonodzwa ne floor mafiriji akune rechichi kunetsa zviri kukonzeresa kuti vanhu vaite hasha munyika yeZimbabwe. Ndisati ndataura zviri kuitwa vaMnangagwa vacho kana zvikwatosvika panapo uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF zvandoita inini. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboy kani. Right, mamirira akaita zvinhu akadai so. President Emerson Mnangagwa vane zvinhu zvavakataura vachitenda ana chapo nerimwe team nevanhu vanga vauya kuti vane kunotese kunovabatsira zvinhu. Nyaya iri pangeri kunzi I joined President Daniel Chapo of Mozambique, who officially opened the 65th edition of the Zimbabwe International Trade Fair ZITF as a guest of honor. This event continues to showcase regional cooperation, innovation and economic opportunity. VaMnangagwa vatanga kutosvasvangiwa passport nemaZimbabweans. MaZimbabweans vane hasha because people are sick and tired. Kuzvipatara kuna mushonga, kumaningirikini, kumamochari kwacho ndonyaya iri kungotaurwa kwakadai so. Vanhu havasi kushanda, vapana vari kupera kuti madrugs, chirovha chakangozara, kumabhodha hakusi kupindika zviri free so. Muringokuwara kune zaki, kune zimura, kune chichi zvese. Vemagonyeti vari kuti vapinde pabhodha vari kunyanya kutonyora because hapasi kungopindika feja zviri fair so. Warangobvunzwa zvimwe zvinhu nezvinhu zvisina basa rese. So the situation is very tense. Zimbabwe andori ma1 iko zvinezvi ndakaita saka zvinhu zvese izvozvo ndozviri kukonzeresa hasha kuti vanhu vauye vachisvasvanga vaMnangagwa paX pawe papo. Wekutanga ari kubuda panapa ari kuti how do you sleep at night when citizens have an outcry about Tsikidzi? You are building a legacy. You will be known for looting the resources and enabling the breeding of Tsikidzi. Manzi muri kurara seko, muri kuziva kuti kumaflats kune Tsikidzi. Ende unoziva kuti nyaya yeTsikidzi takatoitaura iko zvinhu zvandiri kunzwa kuti kunzi ameno ana mafume nerimwe team vari kurara hope asi vari kuudzwa kuti Tsikidzi hadzina kufa, vakatoya vakaspreya mushonga unenge mukaka. Reason yakaitika ndiri kunzi vakomana vacho vakatumwa kunospreya kunofumigata vacho vakanyanya kuioverdilute mushonga wacho wakadhaurira saka yakatotanga vatosiya fertilizer dziri kutonzi dzatone diki dzekutoti dzikangokubata dziri kuruma pese kungoda zvinhu hazvina kumira mushe vedui. Saka zvinhu izvozvo zvekuti unonzi ucharumwa uchadeso vanhu vari kuita hasha saka kuti imi mudhara munorara sei ikoko. Vamwe vari kuti ngakumboitwa lockdown because dzinogona kuerekana dzasvika kana Copacabana dzikapinda mutown tingazodzigona here. Zvizhinji zviri kutaurika pamusoro petsikidzi maflats. Asi nyaya imwe inenge iripo maflats acho akura achembera inozo tsikidzi zvinoita dzinopinda makatsemuka makaita sei dzine dzichingopinda dzichingote dzichizara imomo. Saka ndozvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika zvikuita kuti vanhu vasvike pakuita this kind of hasha. Right, umwe ari kubuda panapa ari kuti you are the worst presidents currently in the world. You never listen to your citizens. All you do is looting with your kids and friends and talk nonsense. Make sure you get buried in Mumbwa, Zambia, your village, because if it's Zim, we will dig that grave and send to Zambia. Mungo akutaura kuti aiwa muchaenda kunovigwa kumabumbwa kwenyu zviri kuzoti kuma handisi kuziva kuti zviri kubva kupi. maZimbabweans kana vatone hasha vanenge vakutaura unongoziva kuti hasha hadzicontroleki, hasha dzikangowanda so vanhu vanenge vangotaura zvese kuti aiwa tikakucherai baba hainde maZimbabweans vanokuchera nehasha dziri kwedzi. Utasanga kumavigira vakazoitwa mugabheni takatozoona vanenge vakatozosila ziconcrete kubhozi vanhu vaida kutonomuchera
totizati aiwa timboningirina because unongoziva zvinenge zvingoitika ipapo. Mumwe ari kudaro kuti Zimbabwe is still colonized by the West. Our country still asks for lunch money like a child asking from a parent through IMF loans. Why ask their money when they doesn't even accept our currency as real money? While other leaders are fighting for their countries to be the best in the world, our leaders are fighting to line their pockets. Mawan, Burkina Faso president has been in power for only 3 years and he has given free education with less resources than Zimbabwe. Why? Mumwe ari kubvunza kuti weBurkina Faso ari kuzvigona sei less than 3 years atopedza kwakutonzi free education, but with Zimbabwe it seems like they don't even know kuti education chacho chii. Vari kuzongotudza kuti kwakavakwa 2800 something schools panguva iyo. Ini ndiri kutozvitarisa kuti mazuva akatonga Mnangagwa, saka mukuru kuti Mnangagwa aivaka everyday paivakwa chikoro chichipera. It's like I don't know, I'm shocked. Even tinovaona go to town right now, enda kunonzi kumarket patown panotsvagwa mabasa vakazara, mabhiridha vakangozara vakanyora zvimakwangwari vari ngoti. Saka kana paivakwa zvikoro zvisezvi zvaivakwa nani, mabhiridha acho akangozara ari kungotsvaga basa. It's like it doesn't make sense. Mabhiridha akawanda munokwanisa kutaurira neni ipapo kana makabvumirana neni kuti hamuna kumbomapuwa matenda, saka zviri kuvakwa nani? Tozoswera takunzwa nyaya dzemapresident wavhila aya yakadzadawo nyika nosadhake tutsvanhu hanzi tutsvanhu wabva kuItaly whatever ndo ndosvika chitopuwa matenda, saka ikonomi yacho inogadzirika sei yenyika. Obva maswera muchitudzwa kuti ningirikini hapana kana chaari kugonera vanhu murume uya. But anyway, mimogona kunge muripo mukumudefenda, ndimudefende itinzwa ndakamirira ndakazonzwisisa because panapa ari kusvasvangwa nevanhu zvakaoma izvoriwe. Zvigananda uchazvibata rini? Maiti muri kutandanisa mbavha nguva ya Mugabe dzakatenderedza, ko idzi dzakutenderedzai idzi dzichazobatwawo rini? I'm surprised you didn't join your white masters from West. They are declaring war on Burkina Faso, our brothers, but I don't see you helping our family. Pakashata unozoti amen. Unozoti mupresident mabasa amana kanizozvizi vanhu vanobva kuramba tikukutaurira izvezvi zvakwanika aporamba. I'm telling you, but let's watch the space timboona kuti nyaya iyi ichafamba sei, chii chichaitika panyaya iyoyi, zvichaperera kupi. Inini ndangoni ndingoya nenyaya kuzoti nyaya metizhe ndinoona kuti handandingoka ndowenga nyaya kunge metsi zvokuti kumotoshambisika kuti nyaya yange iriko ndowenga nyaya kunge ndinambosiya kuti mbotakanyamborwa nemhepo mastreets umu ndoba ndangoichiwa zvedu dai tingoningirina. Ende nyaya dzakadaro hadzisi kupera. Kune vanhu vakawanda vanoti Coolant dausendawo maaudios pachannel penyu papo, vanhu vambonzwawo kuti ndinoshauta vanhu ndopopota sei ndoita sei. Namba dzangu dzinenge dzakanzi Coolant idzo ndidzo basa radzo. So garai manibata ipapo tongoita yatiri kuita. So kune vanenge vachida kuzoregisterwa makambani South Africa, because a lot of people I know kuti you people have been reading maflyers and ndikuisa apa enigirikini. It's education research. Ndana mukoma Owen ishasha pakuvhura FNB business account nekuregister makambani kune vanhu vasina work permit, vane mapassport ari valid chete vanokwanisa kutokuitira zvanyore kungoningirikina ende zvakachipa. Handisi kuzodedzera nhamba futi H2 chingotora nhamba dzavo dziri pascreen mobva maenda munotaura navo, and handisi kukwanisa kukudzai price. Ndozi ndikadedzera price panapa vanozotadza kurarama kungofona because price yacho yakachipa. So contact him, mutaure navo, murove ma-inquiries izve, so muitirwe business as usual. Moitawo company yenyu muSouth Africa maakuita zvinhu zvakutokufambirai, hamusina chekuchema. So I think ndatopedza nemi baba. Vemaaudios ngatisanganei tono kumusende paWhatsApp number dzangu idzi dautomakanda pachannel izvezvi. So Coolant wakadiswa kumwana wangu, ndinodaira wakachengeteka, tinoda kuramba tichikunamatira kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Ndadzokazve ndiri kuda kuti nditaure nehama dzangu dzeZimbabwe. MaZimbabwenzi tisarambe tichitya. MaZimbabwenzi tisarambe tiri kuita ana Doubting Thomas. Ngatimboitaiwo zvimwe zvinhu zvinoita kuti tiende pane imwe level. Yes, tingataura zva2017. 2017 takanzwai tikazondwai zva2017 zvakatosiyana. Mwari vane kuronga kwawo kwakatosiyana nemanizuwa. Zuva ranhasi rinotori nezvaro, mangwana richange rine zvaro. Ese akapfuura hatichadzokeriko. Isaiah 43 verse 18 to 19 inobva yataura kuti kanganwai nezvekare
muchitarisa zvitsva. Mwari wobva vati ndiri kuuya kuzogadzira zvinhu zvitsva mukati meupenyu hwenyu. So ini ndiri kuti hama dzangu, Mwari vari kugadzira zvinhu zvitsva. Let's forget about 2017. 2017 akatoitika zvo zvakatoitika nezvakaitika ndozvakatorongwa naMwari izvozvo zvikatoitika. But now we are saying varume havari kuuya nekuchembera kwese ikoko vari kushingaira kuti vanhu vaMwari kana tichifa tinofa takusiyai muri pane imwe level. Vazukuru kwete isusu ini namu 61 ini. But ndiri kuti patiri kushingaira kudai tiri kushingairira vana vatakabara nevazukuru vachauya. Izvozvo bedzi ndozvatiri kuti ngatimbomirai vanhu vaMwari, ngatimirei as one. Timboona kuti Mwari vari kutoziva havo kwavari kutiendesa. Inini ndatone 100% kuti pane kwataakuenda. Kunzwisisa kwangu pane kwatiri kuenda. But dambudziko rataita nderekuti vanhu vamwe vari kuti hazvina kana plan. Umwe ari kuti plan yacho ionei, iwe une plan ipi? Saka ndakunyudzoka ndati ndiri kuti nyengerera nei hama dzangu maZimbabwenzi, zvizvarwa zvemuZimbabwe, wherever you are, ngatigadzirisei nyika yedu tega. Hapana munhu aromboya achitigadzirira nyika iyi tega, ndisi tofanira kutogadzira. Kana izvozvo ndiri kutotarisa zvangu ndichinzi Mnangagwa vari kuda kuita address to the nation. Vanoita address to the nation, chii chavari kuita address? Vakamboita address kubva kupinda kwavakaita muofisi. Handisati ndambonzwa address yavakamboita ini inobata nyika yese. Kana kuti vanongotaura nezvezano, ungotaura nezvevanhu vavo chete ikoko, vanhu vachivaomberera maoko zvisina kana nebasa rese. So ini ndiri kuti vanhu vaMwari, zvese izvi zviri kutaurwa zvema800 million ari kutorwa nevanhu, hamuna kana basa nazvo, muri kungoti aiwa hazvina kana plan izvi, hazvina kana. Makambozvinzwa kupi izvozvo? Negore ramakambonzwa kubva mugaba ari muleadership, makambozvinzwa kuti kune zvinhu zvinobuda zvakadai so? Mwari vanoziva musi nenguva. Isusu let's support Vageza, tione kufamba, let's support him. Vanhu vaMwari, pane kwatiri kuenda, kunamata action, kunamata neaction. Hautaure kuti hanzi huni, hapana, huni dangonotengwa uko, ndo action yacho. Hatinamatire huni kuti huni tiri kuda huni dzekubikisa paiwa, you just go and buy and muchitofamba. So ini ndiri kuti hama dzangu, let's support these guys, let's support for the first time. Kana muri kuti 2017, but ndati 27 kanganwirai, dzokerai pana Isaiah 43 verse 18 to 19. Kanganwai nezvazuro zvezvekare, kanganwai. Ngatitarisei nezvitsva zvaakuuya. Mwari wokudenga achitiitira zvakanaka. Cool and God bless you. We'll keep praying for you.